Ndakora mdzimai oshamwali yangu anonzi Sharon wandaenda naye kuchikoro pamwe chete. Chii chakaitika pa chiitiko ichocho? Kurwara ndainzwa mavoice. Okay. Mavoice aiti kudi? Mavoice aiti munhu waukona uyu chikwambu chatamboga uraya munhu iyeyo. Chikwambu chatamboga chaukona ichi uraya munhu iyeyo. Saka ini ndikamva so munhu ndaiteerera mavoice kudaro handina kukwanisa kuzvikontrola kuti nditadze kuuraya munhu. Ndakamva ndangopindawo mpawaro kumhanyisa munhu kudzamara munhu ndamutema nedombo ari parefu akawira pasi. Ndobva ndasvika ndobva ndatanga kutema musoro. Makamutemani? Nematombo. Kusvika munafa? Okay. Ndanzwa mucharo kuti mainzwa mavoice aiti chikwambu chatamboga. Tamboga wacho maimuziva here? Ndi baba. Baba venyu? Ndiye akagara nakamai vangu akasiyiwa nababa wangu. Saka zvadaro ndobva ndasungwa ndobva ndaenda kujeri. Second time ndakauya ndikapinda futi mujeri ndanga ndapwanya paDA. PaDA andapwanya ndakajamba fence ndikapinda mukati panga pane imbwa dzakawanda hadzina kundiruma. Ndikapinda nepawindo ndikapinda mukati vakandibata vakandirova vakaenda kunondisiya kupolisi. Ndobva ndasungwa ndobva ndabuda. Third time ndaidzokera ndichienda kuMozambique pese ipapo. Ndakatanga kurwara futi ndiri kuMozambique ndikadzoka ndikazopwanya shopu yokunkumbura ndikauya ndikasvika mutauni muDarwen ndakazobatirirwa. Ndasvika pamusha umwe ndaane nzara ndakwira musau ndichidya masau vakandirova nomupini kugotsuku. Mavanga yachona yarimo musoro imomo kugotsuku. Ndobva ndasungwa. 40 time ndabuda futi ndaenda kuMozambique ndikatanga kurwara ndikadzoka. Ndasvika kunoko ndobva ndapara mhosva yekunhingirikina ekurova munhu. Ndarova munhu kudaro ndobva ndasungwa. 50 time ndo jeri irori randakauya ndatova ne5 days ndakuno kunze handisati ndamboita problem nomunhu. Irori jeri irori ndakasvika kumba kwemunhu ndikapopotedzana naye handina kumukuwadza handina kana kumuita chakaipa. Ndokubva ndaenda kujeri. Ndaona munhu akafa ari pazasi apo. Anga asisatozikana munhu yatsondwa musoro nematombo mudzimai wewe kutotadza kumuziva. Munhu wacho akanga adzingirirwa nemukomana weKaibo kwaaiwacha kusenuko. Anga ane 6 days abva kunobatsirwa mwana mukomana. Munhu akapondwa wache. Saka akabva adzingirirwa naKaibo ndobva azonomupondera paseri pekitchen. Saka the moment akapedza kuponda munhu apo Kaibo akabva atanga kufamba achikwidza neroad achiuya kumain road iri kumusoro. Saka panguva iyoyo ndo panga madzimai vangu inini ndo pavaikrosa vaenda kunosakura kumunda wechechi. Saka ndo pavakasangana zvakare nani naKaibo. Ndobva vatomutora saKaibo wemazuva ese wavanoziva vakatanga kumhoresa. Saka ndofunga iye anga ari muchiropa cheche chokuti abva kunoponda pazasi apa. Ava havana zvavaiziva. Akabva atanga kuvadzingirira madzimai vangu vai achivadzingirira vakabereka mwana. Akabva atanga kuvataka zvakare nematombo. Saka madzimai vangu inini vakabva vatiza vakatera malaini echibage. Baba nechibage chacho akatobereka vana sokutsanangura kwavakaita tichizovabvunza vapengenuka. Saka madzimai vangu vai vakabva vatiza vakabereka mwana nemuchibage. Saka mamwe matombo aikandwa naTawanda uyu airovera mumiguri yechibage. Saka vakabva varohwa panapa pagotsi madzimai vangu vai pari pamunda uri papa padhuze nemain road apa. Saka vakabva vawira pasi. Saka ivo ndichizovabvunza kuti ko zvazoita sei kuti musare. Vakatsanangura nyaya yekuti inini ndazo ameno changoitikawo ndabva ndangushedzera kuti hona mapurisa aiwandiuraya. Saka iye akabva apatika abva ati saka zvandiri kutoita imhosva. Akabva atopatika ndonguva yakavasiya but anga vakuvadza miri wese nematombo. Mwana wawo ameno kwanga atorasika atodonawo. Mukomana tikuda kuti mutipawo munhu abatsire
mukomana kuti vanhu vaone kugara zvakanaka muno village ezvinini chaenda kagara panapa ndikutomucha kana ndakatosiwa ndega ndikutomutiza andotomusiya ari pano ndakutotsvaga enda kugara kumaraini saka husi upenyu ndikutondishungurudza kana panapa ndisakwanisa kana kupagara vakangosudurwa ine ndakutosudurwa ezvino zvino ndakazojasadza tokuma 11 iyo vanga vasipa ndakangosiwa potomba ndatotiza ndakatomusiya akararama pamo ndichiona chishuwe cheninenge ichiita se zvikuratidza kuti inini manje ndatomanikana. Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV. kukushingamidza kwatiri kuita pano paZim Newsbeat TV zita ndinonzi Elizabeth ndakuda kukutendai netsigiro isi muri kutipa tikuona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare sekuziva kwenyu mukaona tabuda muziva kuti aiwa pane nyaya dzinosuvisa pane nyaya dzekuti tese tinenge toda kuti tise musoro pamwe chete tibatsirane nemhuri nekuti ukazoona mhuri yati aiwa imbosvikai pano pane chitiko chinenge chaitika chinoda kuti tose tibatanidze maoko pakubatsirana semhuri yeZimbabwe. Nasuno sekuona kwamuri kuita tabuda takananga kunzvimbo yeMount Darwen kwa Chief Dotitoko kune mhuri yekwagweja yati imboyawo pano tikudzewo nhoroondo yedambudziko rasangana nemwanakomana wedu anonzi iye Tawanda. Upenyu hwake hwose hwava hwekuti agare ari muchitokisi. Regai timbotaurawo namukoma Tawanda pamwe chete nemhuri pamwe chete nevenharaunda timbonzwisisawo kuti chii chakanyatsoitika pana mukoma Tawanda uye rubatsiro rwatingavapewo rwakamira sei. Mukoma Tawanda makadi ndiri right kuri sei kuno kuDotitu kuri right naika okay. Mukoma Tawanda ndasangana mukoma shops kumama enda unete ndaenda nasekuru wangu tichimirira mimi mama todzwa yenyu tiri kuya ndataudzwa kuti muri kuya samasanoti urayira chii manzwa kuti wainzwa rikuandika inoendzwa yechiuya munotobata huku kana mbudzi chayo ameno mudhara ano huku dziripo ndidzo dzidzi tikutofamba idzi hadzina kana kuuraya hadzina imimiwo matigadzirira chii mudhara magadzira chii inini handina kana mari ndichangobva ujeri saka sofa handina kana chandinacho ameno mudhara kana vakagadzirira dambudziko rakatanga sei mukoma Tawanda kana muchiri kurangarira? Ndakatanga kurwara 2013 kusvika 2024 saka izvozvi ndaright nditori right handichaita problem yokurwisana nevanhu izvozvi ndiri munhu anongozvimirira pazvinhu zvangu ndega mbatya ndozvitengera ndega sipo yokugeza ndozvitengera ndega chokudya ndozvitengera ndega handina kana rubetsero kana munhu anondibetsera saka izvozvi zvinhu zvinondinetsa kuti chii chinenge chiitika hama dzangu dzese dzandiramba saka ndandiri kukumbirawo kuti nditsvagiwe kuwelfare ndiende kunogara ikoko ndogara hangu ikoko kana muchirangarira 2013 chii chakanyatsoitika kuti tizotanga kuti nasuno tine dambudziko iri? Ndakatanga kuuya ndakapwanya mashopu pamukumbura ndikazouya kunokumba ndikauraya munhu ndakauraya mudzimai weshamwari yangu anonzi Sharon wandaenda naye kuchikoro pamwe chete saka zvadaro ndobva ndasungwa ndobva ndaenda kujeri. Second time ndakauya ndikapinda futi mujeri ndanga ndapwanya paDA paDA anapwanya ndakajamba fence ndikapinda mukati panga pane imbwa dzakawanda hadzina kundiruma ndikapinda nepawindo ndikapinda mukati vakandibata vakandirova vakaenda kunondisiya kupolisi ndobva ndasungwa ndobva ndabuda. Third time ndaidzokera ndichienda kuMozambique pese ipapo ndakatanga kurwara futi ndiri kuMozambique ndikadzoka ndikazopwanya shopu yokunkumbura ndikauya ndikasvika mutauni muDarwen ndomandakazobatirwa ndasvika pamusha umwe ndaane nzara ndakwira musau ndichidya masau vakandirova nomupini kugotsuku mavanga yachona yarimo musoro imomo kugotsuku ndobva ndasungwa. 40 time ndabuda futi ndaenda kuMozambique ndikatanga kurwara ndikadzoka
ndasvika kunoku ndobva ndapala mhosva yekunengiririkina ekurova munhu, ndarova munhu kudaro ndobva ndasungwa 50 time. Ndo jeri irori randakauya ndatova ne5 days ndakuno kunze handisati ndamboita problem nomunhu. Jeri irori ndakasvika kumba kwemunhu ndikapopotedzana naye, handina kumukuwadza, handina kana kumuita chakaipa, ndokubva ndaenda kujeri. Saka izvozvizvi ndiri muchikumbiro chokuti kana mune rubetsero ndikukumbira kuti kana muchikwanisa kundibetserawo nomari yokuti ndikwanise kurarama ndichizviraramira ndega, ndokwanisa kurarama kana kuno ndichigara kuno kuruzevha, kana kuti kana pasina mari yekundibetsera munditsvagira kufeya kwokuti ndinoenda kugara ndisiri padhuze nehama dzangu, ndinonogara hangu ikoko nevamwe vangu vanenge vachichengetewa vaya ndinogara. Ndo chikumbiro changu chandanacho. Ndanzwa muchiti hamuchakwanise kugarisana nehama. Chii chiri kuitika? Inhau dzekurwara idzere kana kuti? Inhau dzekurwara kwandaita infact chiri kukonzeresa kuti varambe kugara nehama dzangu dzese idzodzi. Vanondiramba ava ndibaba, avo ndibaba, ava ndibaba futi vakapfeka caps avo. Vari kutondiramba kugara neni. Saka handizive kuti nyaya dzacho dzinomira sei. Saka izvozvizvi nyaya yekuti ndandiri pachishungurudzo chokufunga kuti ndigarisane nawo semagariro atiri kuita aya hazvichatoita. Ndakukumbira kuenda kunogara kunochengetwa nherera nokuti baba naamai vakashaya. Saka izvozvizvi ndiri panguva yekuti ndikaenda kunogara ikoko zvinoita zviri nani. Pazvakatanga makanga mane makore mangani kwamataundi? Ndandine 16 years. Maigara kumukombora? Kumozambique. Chii chakanyatsoitika ipapo? Ndo maigara nevabereki here? Ndatorora ikoko. Mamarora ikoko? Nditori nevana 2 vari ikoko. Kumukombora? Saka zvakatongotanga mane mhuri yenyu? Saka mudzimai ari kupi? Mudzimai ariko kuMozambique. Saka kubva pese apa pamanga muchipinda majeri manga muchiti mukabva mujeri moenda ikoko here modzoka kumusha? Ndandichiti ndikabuda jeri ndoenda kunoona vana vangu. Saka izvozvizvi pandakasungwa apa ndakasungiwa ndisina mhosva. Ndakasungirwa kuMozambique vakandikuwadza pamukona apa. Vakanditema nomatombo muviri wese vaiwa neni vachinditema nomatombo. Saka inini ndandiri kudzorerawo ndichiti pamwe ndichabudirira, asi pavakandikuwadza tsaya ndikabva ndapera simba, ndikabva ndasimudza maoko mudenga ndikati ndikukumbira uregerera vakomana, handina chandakubirai. Saka imimi ndimunoziva kuti munoita sei, kana muchipedzisa urayai, asi hondo yacho haipere. Saka vakamva vafonera mapurisa ekuno kuZimbabwe, ndobva yauya kunditora, akauya kunditora muneighborhood. Ndasvika kujerero kuchitokisi chokurushinga, handizivi kuti vakataura sei nomapurisa eparushinga, mapurisa eparushinga kana kuti akanyorawo sei. Ndobva ndatakurwa nomagadhijeri angauya kunhengirikini kurushinga kunotonga nyaya. Ndobva yasvika neni kujerero kuDarweni, ndobva ndarara kuchipatara. Ndarara kuchipatara mangwana acho ndobva ndanzi mapirisi ati mushonga wokumurapisa panapa hatina, ngaaende kumberi. Ndobva ndatakurwa, ndobva ndaenda kuBindura, ndobva ndakatotanga kugara mujeri futi ndisina mhosva. Ndapinda mujeri paBindura ndobva ndaenda kuCentral kuHarare, kuCentral Police Station riri jeri. Ndobva ndagarako vachiedza kundirapa, ndobva vandisona mazino nowaya. Waya iyeye yainditadzisa kudya, yaibaya nganwa, ndobva ndaibvisa. Izvozvizvi pari kupora pega zvapo. Saka ndabva kuCentral Police ndobva nyora matsamba kuti munhu ngaachienda obuda kupi, kuDarweni. Ndasvika paDarweni ndobva ndaonekwa namadhokta maviri, ndobva ati munhu uyu ano mvumo yokuenda kunoonekwa futi nadhokta wechitatu kupi, kuHarare kuChikurubi. Ndobva ndatransferiwa futi kubva kuDarweni kuenda kuChikurubi. Ndasvika kuChikurubi ndobva ndagara
ndagara kudaro vachindirapa vachindipa mapiritsi angu ndobva pedza ndobva ndidzotsa futi kupi kuDarweni. Saka Darweni kwachona ndakabuda nomusi wechipiri ezvinozvi ndane 5 days ndiri panze. Saka izvozvizvi ndapedza gore 9 months ndiri mujeri ndisina mhosva. Ndanzwa ipapo muchitaura kuti pekutanga makanopindira mhosva yemedha yekuraya mudzimai weshamwari yenyu. Chii chakaitika pachiitiko ichocho? Kurwara ndainzwa mavoice. Mavoice aiti kudii? Mavoice aiti munhu waukuona uyu chikwambu chatamboga uraya munhu iyeyo. Chikwambu chatamboga chaukuona ichiuraya munhu iyeyo. Saka ini ndikamva somunhu ndaiteerera mavoice kudaro handina kukwanisa kuzvikontrola kuti nditadze kuuraya munhu. Ndakamva ndangopindawo mupawaro kumhanyisa munhu kudzamara munhu ndamutema nedombo ari parefu akawira pasi. Ndobva ndasvika ndobva ndatanga kutema musoro. Makamutema nei? Nematombo. Kusvika munafa? Ndanzwa muchitaura kuti mainzwa mavoice aiti chikwambo chatamboga. Tamboga wacho maimuziva here? Ndi baba. Baba venyu? Ndiye akagara nhaka amai vangu akasiyiwa nababa vangu. Vatori vapenyu here baba? Mupenyu. Kana panapa hapo muziziwe kuti muipi. Panapa hatoripo. Ari kuziva kutoti nyaya iyi yanga iri panapa, nyaya dzese dziri kugadzirwa dziri panapa, haana kana kutoya ari pamba pake papa. Vauyawo ndi baba ava noava neavo novamwe ana mai vari papa ndo muvillage muno mwana mbuya nana amai nini nana amai nana tete novazukuru vese varipo ipapa. Saka muri kuchitokisi pese pamaipinda makore akawanda kudai, hama dzavo here dzichikuonai? Hapana anouya kundiona, ndinongobuda ndega. Kana pamafamily wiki paya hapana? Hapana kana anouya, vese vatori no uniform yokukwira bhazi mahara havatombouya kana kundiona. Izvo zvamukuona izvo zvizvi hapana kana anouya kundiona. Tamboga wacho anotori nomota yekutopatrora nayo yekutofamba yokufamba chinhonga vanhu murodhumu yakatofa izvo zvizvi iri pamba pakapo. Anga asingauye kundiona, handisi kuzivawo kuti chii. Ava baba varipo avauya vanga vasingauyewo kundiona. Yese magweja yese hapana kana anouya kundiona. Ndinongozvipinda jeri rangu ndozvibudira ndega, hapana kana anouya kundiona. Saka ndo zvandiri kutaura kuti kurarama nawo kunonetsa, nditsvagireiko kuenda kunogara. Ndichibetserwawo kana iri mari mukandibetserawo nomari nendichidawo kuti ndikwanise kutenga mbacha nokutenga chikafu chokudya. But pamunodzoka munovabvunza here kuti kwana baba sei makanga musingakwanise kuuya usondona? Handivabvunze ipopo apa handimukuona vakatodhakwa, vanga vachiziva kuti nhasi kuno information iri kuitwa panapa. Vatomukira kumwa doro vakapopuredzana namama apa, kutanga kutukana mama zvisingaite. Ndatonyarawo kutoti mukuru uyu chii chiri kuitika pano pamba. Ndatonyarawo kuti somwana kuti zvavakuita izvi zvino musoro here, hazvina kana nomusoro wese zvanga vachitaura. Vakunangana uroi kuti wewe ndiwo muroi wakanditsvagira zvikwambu, unozvikwambu. Ivo vababa vachinzi ko inini uno nditi ndinozvikwambu sei ndiri mukadzi wako, muridzi wevana ndiani? Vatadza kupadaira ipapo. Ipopo vakatodhakwa ipapa. Saka muri pamabuda izvozvi 5 days dzamusati makwanisa kunoiona kumukombo? Mhuri dzangu handisati ndakwanisa kuenda kunodziona, handizivi kuti ndichakwanisa kuenda kunodziona here futi. Nemhaka yei? Handisi kuziva kuti muchaifambisa sei nyaya yacho izvozvi. Ndanzwa muchiti pamunoenda kuchitokisi paipaya pazvinoitika kana kuti zvese zvekuponda kwamakaita mudzimai weshamwari yenyu makanga mine urwere waitendera mamuri muchinzwa mavoices aya. Saka pamunosvika kujeri mavoice aya munenge muchiri kumanzwa here kana kuti urwere unobva wapera? Aitopera. Aitopera. Kana ndaenda kujeri anobva pera mavoice aya. Ndikadzoka pano panze zvobva zvatanga kuitika. Saka izvozvizvi kubva ndiri kujeri hapana kana mavoice andakambonzwa. Kusvika izvozvizvi ndingori right.
Saka pamunonge muri mujeri hapana chamunonzo kungobuda chete zvino azvatanga asi jeri raiko zvino iri enda madhezi ese pakutanga pese pechifo apa ndaingonzwa mavoisi ndikaenda kujeri ndonzwa mavoisi ndikabuda ndonzwa mavoisi asi apa kubva ndaenda anabvira ndamanzwa kusvika ndibuda anabvira ndamanzwa mavoisi anenge ari munhukadzi ere kana kuti anenge kutanga kuti ranga richitaraniswa murume emadzibaba angu iyaya yamukuona ndio yane ndichinetsana naye vachitaura pandiri vachindiudza zvokuita ivava madzibaba yangu ivava natambaoga vamwe ndivava vamwe haapo bende haapo ndiye mumwe futi anotaura nomavhoisi kwandiri Nikolasi haapo ari kujeri anotaura nomavhoisi pandiri nahanzvadzi dzangu dzisipo Shemida naFei vanotaura mavhoisi pandiri futi saka izvozvi zvandizive kuti vanhu ivava vanenge vachindirongerei pandiri saka izvozvi zvandimateerere mavhoisi avo kana yachitaura ndotopikisa zvavanenge vachitaura zvachona ndotopikisa kutoti izvozvo handizvide zvamukutaura neni siyana ineni kana ndiri mwana wenyodzinza zivai kuti upenyu handiufarire wamunoramba muchitaura neni kumavhoisi nehanzvadzi dzangu dzisipo idzodzi Shemida naFei vanoramba vachitaura neni kumavhoisi tichiyanasisa vanenge vachitaurira vanhu kuti urayai munhu iyeyo ari mujeri iyeyo kana ndikange ndaenda patepi kuti nditsvage mvura yekumwa vanobva vataura kuti munhu ari kuuya patepi iyeyo muurayei kana baba wangu akafa chaiwo baba wangu akafa anonzi Elifati anotaura futi mavhoisi achisaidhira kuurayisa inini saka izvozvi izvi zviri kutondinetsa kuti ndigare navo vanhu ava inini ndiri kuda kutobuda munzvimbo munomu ndiende kunogara kuofea kunogara nherera ndonorarama ndiri ikoko makambotaurire nababa kuti tadii tambofambira nyaya idzi zvichida kumachechi kana kune vanoita zvechivanhu nyaya iyo yakambotaurwa vaitoramba ivava kuti hatidi kufamba tikabva zuva iri kusvika panapa apa tichitaura nyaya iyo vachingodzengerera one position kuita kunge vasiri kuziva zvavari kuita vari ivava vanosimudza mhepo dzacho saka hatina kumbobvira tafamba vari kutocha uroyeva nawo zvinhu vanazvo zvavo zvakagukuchira mudzimba umu zvidhoma kana zviri zvidhoma kana zviri zvikwangwa ndizokuti imhuka rudzi idza vanazvo dzinza irori rakaromba zvisingaite saka kana pane vanhu vanokwanisa kubetsera vanokwanisa kubvisa zvinhu izvozvo vachedze vabvise saka imimi nanzwa muchiti dai tawana vanokwanisa kutibatsira mati zvakare mhura isati yakwanisa futi kufamba nemi chinozoita kuti vabvume kufamba nemi iko zvino chii munovimba here imimi kuti vanobvuma kuti mufambe mese apa kwakutovafoseredza kutovamanikidza vanenge vasingade asi kana kuri kuti imimi vomutemo zvamauya so mukavati isu takutsvaga rubetsero sezvataura mukoma wangu ari apa zvinofanira kutoitwa iri procesi iri kutorongwa zvichitogadziriswa nonguva hapana anoramba bhozi zviri kushungurudza inini kuti ndifambe ndichiuraya vanhu hakusi kuda kwangu hakusi kuda kwangu inini ndivava nababa ava vamuri kuona ava vano zvinhu zvavo zvavanazvo saka zvinhu izvozvo ndikuda kuti zvibatwe zvipisiwe kana zvapisiwa toona kuti vanotangira papi futi asi inini nenda kutobuda munzvimbo semwana ndikunzwa muri kuti vana baba vane zvavainazvo pane here kwekuti makambofambawo mega mukazozviwanawo kuti vana baba vane zvinhu chokwadi zvinogona kuzofamba tikavaone konzaiva vakaita se vakachena kuchena havana inini ndaitofambawo mumaprofita ndichiedza kubetserwa vaitaura kuti mhepo dziri kusimuka kubva mudzinza rako ndo kwazviri kubva toenda kumusha kwenyu ikoko ndo kwazvinoperera kureva kuti dzinza rangu rakabata kuti tikazofamba tobva tasvika zvinzaiwa vakachena tozoita sei kana vanzi vakachena handifunge kuti vakachena kana vanzi vakachena munovasiya vakadaro koimi manje munenge makuita sei semunhu anenge achiti ndibaba
Inini solution yangu ndoyo kusuduluka pawali ndakutenda kugala urefu kwakasiyana no pawali. Mimi moto nditsvagira upo kugara. Ndendo kugara kuchengetwa kunochengetwa nerera. Sezvo ama yangu na baba wangu akashaya. Apana nondidavesa vanochengeta mhuri dzavo sezvazviri. Ini nava ndichengete sezvazviri. Izvozvizvi ndinenge ndichidawo kana mareza ekugeresa musoro nosipo yokuwacha mbatya dzangu. Ndodawo mbatya dzimwe kana dzinyowani dzokupfeka. Hapana nondipa zvese izvozvo, vese vanotarisa mhuri dzavo chete. Saka hapana nonditarira, ndozvichengeta ndega inini. Samakamboendere zvichida kune vakuru venharaunda muchinotsanangura dambudziko iri. Asekuru ndavo ndasabukawo vanotoziva zvinotoitika muno muvhireji muno zvese. Ipopa mukabvunzisisa vachataura zviri mumusoro mavo kana vachiziva kuti zviri kufamba sei, nyaya idzi dziri kufamba sei, vanokutaurirawo zvavanazvo. Asi makamboenda here mukanovatsanangura kuti ndomagarira tiri kuita kunge ivo? Ndasati ndavatsanangurira. Ini masvikiro atakaita isu takasvikira kumba uko kumhiri uko, kumba kwakasiyiwa nababa wangu. Ndakazoona vachifonerana nanasisi vangu pamafoni. Vakati tine nyaya kumhiri uko. Anasisi vaitoda kutondinzvengawo futi. Vakati iwewe tikuda kuti uende kwa sekuru wako Nyasha, uende kunobikiwa chikafu ikoko. Vachida kuuya kunoku kuti vaite nyaya dzedze vakaita sei vakawanda. Ameno kuti chii chakandipawo kuti ndimanikidzire kuti handiite sekoko. Ndopandakazouya ndikazoona iri nyaya iri kutongewa kumba kwa bamunini ava. Iri nyaya iyo yanga ichibvunziwa kuti ko nyaya iyi mukuiona sei, tikuda kuti tifambe nomukomana uyu, ko achagara nomukomana uyu ndiani, hapana akadaira. Saka ndonyaya dzacho dzanga dziripo. Tinoziva kuti mamwe matambudziko anogona kukura zvichienderana nengozi inenge yakaparwa musha, nekuti uyu mudzimai weshamwari yenyu wamakatoraya hatina dzinza naye, hamuna dzinza naye, munhu wemwana wevamwe vanhu, ngozi yakanoripo here? Havasati varipa. Asi kwakatotaurwa here kuti kungadiwe zvinhu zvakaita sei kuti ngozi yacho iripo? Ipapo handisati ndaziva, bhozi inini kubva ndichisungwa ndikabuda ndongoenda kuMozambique kwandinoshandira. Ameno ana baba iwavo kuti vakabhadhara here. Makabhadhara? Tichazovanzwawo baba vachititsanangurirawo ipapo pacho. Saka kubva ipapa munozombonzwawo kuti kwakamira sei? Hakuna kana kubhadharwa. Ini ndikutoziva kutoti havana kubhadhara. Saka imimi chese kutaura kwamaita mati munobatsirwa nekuti muwanewo kwekunogara. Chimwe chii chamunobatsirwa manje mukaenda kunogara nherera, ko mhuri yenyu inozoita sei? Mhuri yangu? Vana ivavo ndo vanenge vakutotambudzika varipo ikoko, kwanenge vari ikoko. Vanogara namai vavo. Hazvinei zvazvo sezvo ndakaroora kunze kwenyika kuMozambique. Vanenge vakutogara namai vavo. Inini ndinenda kutogara upenyu hwangu ndichichengetewa. Regai iko zvinotitaure nemhuri pamwe chete nevenharaunda mbonzwawo kuti ndezvipo zvimwe zvavari kuita, matauro avari kutorawo kubatsirana nemi kuti dambudziko riri pamhuri riite sei ritaramuke. Regai titaure nana baba vacho tinzwewo kuti zvakamira sei. Iko zvino vandagara navo ndivamarongedza. Regai timbonzwawo divi ravo nekuti ndivo vane mumwe mudzimai wacho akapona nepaburi retsono. Tinzwewo kubva kwavari kuti nyaya iyi vanoizivawo sei uye ndezvipi zvavari kuonawo munharaunda muno zvingadiwa kuti mukoma Tawanda vave munhu wavaiziva kare, munhu aigona kugarisana nemhuri zvakanaka, vasavatize sezvaakuitika iko zvino. Nderupi rubatsiro rwavanofunga kuti rukawanika zvichida mukoma Tawanda vangabatsirike? Baba makadi? Tinofara hangu makadi. Ndiri nani kuri sei kunoku? Kunoku kuri nani hako. Sure. Baba, ndingade kuziva maziviro amunoitawo dambudziko ramukoma Tawanda kuti rakatangawo sei? Inini maziviro andoita ndekuti raiva gore ra 2013 muri muna February saizvezvi. Yanga iri nguva dzekuma 8-9 ndaiva ndiri kumunda kwanguko ndakatobopa mombe. Saka pakauya mumwe mwana womuno mumana Gweja
achichema. Ndinofunga kuti akanga aona kupondwa kwakaitwa munhu paseri apa, paseri pemba yamuri kuona iri apo iyo. Paseri papa apa. Munhu wacho akanga adzingirirwa nemukomana weKaibo kwaaiwacha kusenuko. Anga ane 6 days abva kunobatsirwa mwana mukomana. Munhu akapondwa wachi. Saka akabva adzingirirwa naKaibo ndobva azonomupondera paseri pekitchen. Saka the moment akapedza kuponda munhu apo, Kaibo akabva atanga kufamba achikwidza neroad achiuya kumain road iri kumusoro. Saka panguva iyoyo ndo panga pa madzimai vangu inini ndo pavaikrosa vaenda kunosakura kumunda wechechi. Saka ndo pavakasangana zvakare nani naKaibo. Ndobva vatomutora saKaibo wemazuva ese wavanoziva vakatanga kumhoresa. Saka ndofunga iye anga ari muchiropa cheche chokuti abva kunoponda pazasi apa. Ava havana zvavaiziva, akabva atanga kuvadzingirira madzimai vangu vai. Achivadzingirira vakabereka mwana. Akabva atanga kuvataka zvakare nematombo. Saka madzimai vangu inini vakabva vatiza vakatera malaini echibage, vavo nechibage chacho akatobereka vana. Sokutsanangura kwavakaita tichizovabvunza vapengenuka. Saka madzimai vangu vai vakabva vatiza vakabereka mwana nemuchibage. Saka mamwe matombo aikandwa naTawanda uyu airovera mumiguri yechibage. Saka vakabva varohwa panapa pagotsi madzimai vangu vai. Pari pamunda uri papa padhuze nemain road apa. Saka vakabva vawira pasi. Saka ivo ndichizovabvunza kuti ko zvazoita sei kuti musare. Vakatsanangura nyaya yekuti inini ndazo ameno changoitikawo ndabva ndangushedzera kuti hona mapurisa aiwandiuraya. Saka iye akabva apatika abva ati saka zvandiri kutoita imhosva. Akabva atopatika ndonguva yakavasiya but akanga vakuvadza miri wese nematombo. Mwana wawo ameno kwanga atorasika atodonawo. Saka pakauya mukomana wepanapa pana Gweja, muningina wavo ivavana Gweja. Akabva auya kunondishedza uko akanga aona mukadzi uya achipondwa ameno panga akamira pakakoma apa. Akabva aona zvakare mukomana achiponda vadzimai vangu. Saka ndopa akamhanya andiona ndiri kumunda uko. Ndopa akataura paakauya ipopa kumunda. Ndobva ati sekuru mhanyai kunoku Kaibo auraya munhu. Izvo zvari kutoponda madzimai venyu. Ndofunga ndakangosiya mombe dzakatobopwa dzingofamba nemuchibage mandaikaravheta. Ndokubva ndatongomhanya. Ndikati ari kupi mwana uya anga akutotya achitogwagwadza zvokutadza kunditsanangura kuti ndekupi. Saka inini ndakabva ndamhanya. Ndobva ndauya kunoku. Zvanzi ari kuzasuka aingonongedzera mwana uya achida kutotizwa kuenda samwe. Saka inini ndakabva ndangofamba ndibva ndamhanya ndichiuya nekusaidi kupi kunoku. Saka ndakabva ndaona munhu akafa ari pazasi apo. Anga asisatozikana munhu yatsondwa musoro nematombo mudzimai uya kutotadza kumuziva. Saka panguva yacho iyo ndakabva ndauya ndibva ndamira pakagoma apa pane kaimba kadiki kari apa. Ndabva ndamira pakagoma ipapa. Ndobva ndakutarisa ndopa ndakaona madzimai vangu vakarara muyadhi iyo inei. Apa ndaiona ndiri pakakoma apo. Ndobva ndamhanya ndobva ndauya ava vasi kutokwanisa madzimai vangu. Ndobva ndatakura madzimai vangu. Ndobva ndaenda nawo panext musha apo. Ndakangoita kudzvora so ndobva ndavatakura ndobva ndaenda nawo ipapo. Ndobva ndavaisa pasi. Ndobva ndatanga kutsvaga kuti Kaibo ari kupi. Ndofunga vanhu vaimuona zvese zvaita mukomana asi vaimutya kuti vamubate. Saka vaitambira kure naye. Saka inini ndakanga ndaona munhu aurayiwa apo ndatakura madzimai angu ndobva ndamira apo. Saka Kaibo paakapedza kuita chituko nemadzimai angu apa muyadhu akabva aenda pamba pavari kunzi baba mukuru. Akabva atanga kuita dzinenge karata achirova dhore pakitchen. Ndaiona ndiri papi ndiri pakagoma. Ndobva abva ipapo ndobva aenda panext pachipehanzvadzi ana Gweja panonzi pamai mujiwa apo. Ndokubva akurova futi madhoo. Ini ndaimuona chete ndiri papi ndiri apa. Saka the moment yandaiona ndiri apa ndakabva ndabata foni yangu. Baba munini wangu awa muningina wangu inini anga aenda kudotito. Ndakamufonera kuti baba munini muripo here. Ndobva ati ndamuka ndichibuda ndaenda kupi ndaenda kudotito. Ndobva ndati please kana masvika mudotito police camp ripotai kuti Kaibo auraya munhu izvozvi madzimai vangu vari paintensive zvokuti handifunge kuti vanorarama. Saka muningina wangu uyu ndobva anga achangodzika bhazi padotito growth point. Ndobva atosvitsa nyaya mukembi mupolisi. Saka panguva yakasvitsa nyaya mupolisi camp inini ndakabva ndazofonerwa futi nemapurisa. Ndabva ndati munhu afa shuwa ari apa zvikanzi ko Kaibo. Tikati Kaibo mukomana wacho aita nyaya idzodzoka ari kutomhanya. Ndaimuona manje ndakamira apo. But ndobva asvika pamba pababa munini vacho vari kunzi vakagara nhaka pamberi apo. Saka akabva ambomira ipo pai. Saka inini ndakabva ndastada kuti mukomana uyu zviri kuitika ndezvekuti vanhu vakawanda havasi kuziva kuti ndozvaari.
takamurega ka achagona kuti vana vechikoro kana kuti vamwe vanhu vasiri kuziva anogona kuuraya kana 10 nhasi. Saka inini zvandakafunga ndiri pagoma apo ndakabva ndafunga kuti chiregai ndimuchimbirire, because akabva afunga kuyambuka kunova kumba kwavo kwacho kwaari kunzi ndokumba kwababa vake, akabva afunga kuti akrose bani aende kupi. Saka pane ground rivakomana vebhora panapa pamberi apo, ini ndabva ndafunga kuti mukomana ndofanira kuti ndimubati. Saka ndakabva ndamhanya nepapa ndichidimburira handitika ndandakatageta kuti iye pandinonosvika muground handitika iye achinosvika muground handiti ini ndobva ndamutreka ndiri kusaidi kumagwenzi uko, ndobva tangonosangana muground mokuti iye haakwanise kunditaka nematombo anga achishandisa ayaya. Saka ini ndakabva ndangoti achingotanga kutsika muground ini ndakabva ndabudikira nekusaidi kumabvirazuva kwangu nezvimagwenzi so ndabva ndangobuda ndobva ndamuti Kaibo mirapo. Kaibo uyewe ndobva ati yayo ndiwanga ndichitsvaga, ndofunga kuti tizobatana ka takatotanga tatomboshiyana fight chadzaidzo. Saka panext pacho paiva negarden maiva nemunhu anga arimo maitosungawo matomatoes yake bvatonzwa panze arikiri. Saka ini ndandatoona kuti ndikati mhanya nerodzi papapo tibate chimunhu karwisana naifoni yangu yakatorasika ipapo mamuri muzhizha saizvozvizvi. Saka ndobva tagona kuzobatana naKaibo paipa ndabatsirwa nemunhu uyewe. Ndopatakazoona masi yese manje vaitya vaiva vari kurefu vaitoona sezvandaitawo kuti ndaitaimira ndiri kuku, but inini handinozombocha kusvika paari. Asi vanhu the moment atakatongomubata vanhu vakabva vawanda papi kusvika paground paya. Saka nguva iyoyo ndobva tauya naKaibo naivava vanga vapo vari kuti baba vacho ndobva tauya naye paurayira munhu apo ndobva tamusiya paimba yekicheni. Ndobva tati inini zvandakuita manje ndakuchinoona mudzimai wangu wandasiya akarara papi pachivanza apo, imimi vanhu chisarai neupi neuyu, inini report kumapurisa ndaendesa. Sakawo ndofunga ndo nguva yacho yandakabvapo ndobva ndafonera mumwe mudhara anga achangotenga kombi yake wekwamurota uko, mota dzachiri shoma. Saka ndobva ndamufonera ndakati please ndibatsirewo ndawanika nedambudziko, mota yake yanga ichiri nyowani isati yatova nemaplates. Ndobva atodhiraivha mota bva auya. Saka inini ndandatobopa ngoro ndatoisa madzimai angu aya. Saka takanosangana naye pazasi apo ndobva tatoisa mudzimai uyu mota ndokubva tatoenda kudotito kukembi. Saka ndichisvika kukembi vakabva vangoti right iwe chisara uchitipa statement panapa. Madzimai vangu vakabva vaendeswa kupi kukliniki kudotito. Vachisvikawo ndofunga manesi vakaona kuti hazviite kuti munhu abatsirwe panapa, kwabva vatofonera ambulance. Ini ndichipedza kupa mastatement mupolisi ndichingonokrosa kuti ndisvike kukliniki ndakabva ndangosvikiranawo neambulance ndobva ndatakurwa ndobva taenda kupi kuMount Darwin hospital. Saka ndobva takasvika ikoko madzimai vabva vatopiwa mubhedha ndobva vatoiswa madrip vasingatombokwanisa kana vakatakwa nematombo miri wavo wese wakatozvimba nemusoro vakatoiswa mhene kuti mastitch mangana vakarohwa nedombo panapa pagotsapo. Saka ndobva vasonewa. Saka kubva ipapo ndopa ndakatanga kuzivisawo hama dzangu kuti ndodambudziko randasangana naro makuseni. Sakawo kumatime bhodhi remunhu angaurayiwa kunokuyawe ndoparakazosvikawo kumochari kupi kuDarwin. Ndokubva varapwa madzimai vangu. Musi wakazoya kunovigwa munhu mudzimai wacho wokupondwa iye angasiya mwana ane 6 days. Ndakatozouyawo asi madhamu wangu vanga vachiri kurwadziwa vachiri kuchipatara. Saka ndakabva ndauya ndobva ndaadmitwa kubva kuMount Darwin ndobva tazoenda kuKaranda hospital. Saka takazodzokawo tichiuya munomu pane zvandaitarisirawo kuti semarwadzo akadaro mari dzakaparara panguva ndaitarisirawo kuti family kwana Gweja iri kunzvenga iyi vaigona ngoya kuti very sorry vana zvinowanika hatichazivawo mhepo dzauya but or even one munhu akasvikawo padhuze hapana. Saka zvimwe zvinhu zvakaitika maitikiro azvakaita ndiwayo ndobva tatombouya panapa tikagara tikafungira kuti pamwewo pane masteps achatorwawo kuti zviite sei uyu mukomana akanga atosungwa. Saka nyaya yakazoenda kupolisi mainvestigation achiitwa pakapera makore kubva 2013 takazoshedzwa kuHigh Court najaji muna 2015 muna April. Takazoenda musi wa11 May 2015 ndichiri kurangarira 2015 takazoenda kuHigh Court inini nemudzimai wangu naamai vaichengeta kamwana kekusiwawo. Because ndakaenderawo nyaya dzekuti ndakaripota nyaya yekuurayiwa kwomunhu nezvese zvakaitika. Saka takasvika ikoko takabva tasvika
takasvika takakwira mudenga mwemwe munotongera majaji, tabva tasvika ndofunga takagara nemapurisa atakabva nayo kuno kudotito kembi. Tasvika kuya uku takasvika unogara, takazoona Kaibo achibudawo neother door achiuya achigarawo nemupurisa aimuchengeta. Saka isusu hatina kubvunzwa hedu zvakawanda ipapo, takangobvunzwa nyaya yekuti uyu munomuziva here? Vatati ndomuziva. Ndini ndaibvunzwa, vandati ndomuziva. Zvikachinzi muri kugutsikana here kuti paakapara mhosva iyi aipenga? Indibva ndati ndo zvatakaona kuti ndo zvaiitika panguva yakapara mhosva. Takabva tabvunzwa kuti ko nhasi tikati akudzoka mucommunity zvakamira sei? Inini semunhu womugari wemunomu ndaiziva kuti anotitambudza pakugara kana kuti haana anomutarira. Ndakataurira PP kuti munhu uyu kunharaunda hakuna munhu anogona kumumonita semaonero angu, because baba vake namai vake vakadi vakafa, uye ndichitarisa vacho vatiri kuti ndovanogona kumumiririra. Handione sokunge vanozvikwanisa nekuda kwokuti handione sokuti vanomubatsira mukomana uyu. Saka kuti muti akanaka kunharaunda, handione sokuti munhu akanaka kunharaunda. Ndo zvatakangobvunzwa izvozvo, tobva tatonzi alright zvapera. Vaingonyora hameno zvavainyora. Ndofunga vangaenda kumedical kana kuti vaona chicha vakaona, asi mubvunzo yatakabvunzwa ikoko ndiyoyo. Tobva tatonzi takutodzorerwa kuno kumandarweni. Pakazopera makore ndopatakanzwa kuti Kaibo akabuda atova kubhindura kuna anasisi wake. Ndofunga ndopaizoparika dzimwe dzese dzaataura idzi. Saka masteps akatorwa nemhuri andakaona kubva ipapo, inini hapana. Saka musi waari kuti auya, musi waakauya, inini ndakanzwa nyaya yokuti mukomana uyu ari kuuya nhasi. In fact musi wakafonerwa hama dzacho ini ndaivapo vachinzi vauye vamutore kumandarweni. Inini ndo pandakati inini ndo zviripo. But zvinhu izvi zviri tricky because Kaibo munomu anogara sei, ende vanhu mainformation mese mumaraini vanga vatozara vamanzwa. Vatati mukomana zvaasina kunakira nharaunda, rega timbonoona chisabhuku. Saka ndakazomuka makuseni tobva tanoona sabhuku. Tichivati ko sabhuku zvakamira sei, makazonzwa here kuti mukomana Kaibo ari kudzoka kuya kupi muno, because kujeri kuri kunzi achakwanisa kugarako? Zvikachinzi ndakazvinzwa. Saka toita sei, tikati totoda kunzwana baba vacho kuti tinzwe kuti dambudziko riri pana mukomana uyu vanofanira kuti vamubatsire. Zvatiri kutonyatsoziva isusu semavillagers kuti dambudziko raKaibo kuti apari mwana wedu tomuziva, hapana kwatomuisa. But tiri kuda kungoziva kuti zvinhu zviri kuitika paari zvokuti akaenda uko anonzi ana mhaka odzorerwa kunoko, iye akauya kunoko wapiya kuti ari kugona kukanganisa vanhu. Asi zvakutinetsa sabhuku toita sei? Sabhuku ndobva vati handei pana baba mukuru vacho ava vari kutaurwa. Patakazoti tushedza hanzvadzi dzacho naiye vachizouya, tabva taona kuti ana baba ava vese vari kurapurirana mwana uyu. Ndobva tati solution iripo sabhuku, chitakurai naye nemhuri Kaibo sezvo ari kugona kutaura ngaanomhangarira nababa vake kunani, kuna chief, kuti inini ndine mhosva dzandakapara makore akati, so ini ndauya, but nyaya dzangu dziri kuda kuti tifambe. Ana baba vangu vari kundiramba kuti tifambe, muenda nayo nyaya yakadaro. Saka ura kuti pavakaendawo isu hatinazogona kuzonzwawo kuti masteps akazotorwawo nachief ikoko akamira sei. Kusvika nhasiwo ndomakuseni ndopatanzwa kuti pane media iri kuuya. Takafunga kuti pamwe maybe zvabvawo nekunani nekusaidi kwachief kuda zvingabatsire padambudziko romukomana. Kureva kuti kusvikawo pari nhasiwo ininiwo ndo maziviro andiri kuita nyaya yemukomana. Asi kuona kwenyu zvinofanira kunge zvichiitwa nemhuri, takatarisa nedambudziko, ndazwa muchiti hapana chamati maona chiri kuitwawo nemhuri kuedza kubatsirana nemukomana. Ndazwa mama chaiva vachiti ndiri kutotya kana kusara namukoma tawanda pamba panapa. Chii chamunofungidzira kuti chingaitwe nana baba kunyanya, nekuti ana mai tinogona kuvaisa hedu, but nyaya iyi ine chekuita iri mumaoko maana baba? Saipapo zvedu taingonzwa vachitaura kuti mai vacho vakazotiza kuzodidi ukoko. Asi inini pakutofunga kwangu ndaifunga kuti ana mai vese ava havana basa, asi ana baba mwana uyu handiti mwana wavo zvavanoziva. Ko zvino hezvo nhasi aita dambudziko anobatsirwa nani? Ini ndiri kutarisira kuti ana baba ava vaifanira kuisa musoro pamwe chete. Kana wacho aripo wacho sevava vari kutoramba vari kutopedza havo nguva, chiripo vanounganidzana semhuri. Handiti vakomana panapa pane dambudziko rine mwana ramuri kuona rakati, muri kuti ndafunga zvakati kuti tifambe tigone kubatsira mwana.
Andifunga kuti vakaita dare rakadaroka, andifunga kuti zvinotadza kuitika. Zvinofana kuti zviitike kuti vagone kuona kuti dambudziko rikuitika pano mukomana uyu rakamira sei. But nyaya yekurapirirana uyu ari kupawo mhosva dzaari kungopawo zvisinei nokubatsira mukomana Tawanda. Ndo nyaya imwe iri kutishungurudza vanhu. Vanofana kuti vatsvage kuona kuti dambudziko ndere pamwe rakatoitwa nemadzinza handidika kumashure handidika. So generation yemhuri imwe ichatevera kana vachiramba vakanyarara, kufunga kwenyu inoenda kupi? Saka vanhu kwana Gweja mind dzavo dzofana kuva sharp panyaya yemukomana uyu. Hatisi kuti dambudziko rokuti uyu akafirwa obva afirwa nokuti vanhu vese vari kumuona vamutarisa vasingamubatsiri. Sekuona kwenyu nepfungwa dzenyu, tingati here dambudziko ramukoma Tawanda ari kuda kuti sekutaura kwaita kuti adai ndabva hangu munzvimbo munomu kana kuti pamusha ndai ndangu nogara nherera. Voenda ikoko here, vonogara ikoko vasina kubatsirwawo, zvichida nevemakereke, zvichida nevanoita zvechivanhu, vamboongororwa kuti dambudziko iri riri kubva papi. Tongoendesa here kuofaneji pasina danho iri ratorwa. Ipapo ndikaona zvangu nokuti uyu kutaura kwaari kuita kuti bheta ndiende ikoko kupererwa kwake iye. Asi isisu patakanga tichidzoredzana nana baba ava tichitaura, ndofunga musi watakagara dariro takaswera whole day kubva makuseni kusvika something kuma2 tisina chatadya, tichida kuedza kuti vamanikidzira kuti no semasi mimi ndimana baba ndimunosolva dambudziko remwana uyu. But zvakashaya basa. Iyi nyaya yekuti iye anofunga izvozvo kupererwa zvichienderana nepfungwa dzana baba. But ana baba vari kutoda enforcement yekuti dei zvaigoneka mutemo chaiwo waifanira kutoshanda, because munzvimbo hamufani kugarika vanhu vachitya. Kana vana vakatozvarwa Kaibwa apara mhosva pamashure makangovataurira kuti Kaibwa auya uyo vanohwanda zvimwe zvokuti nokuti kesi yacho yakakura iri kupa vana kuhwanda chero vasingamuzive, chero vamwe vanotoda kutoziva kuti Kaibwa vamwe vakazotoroorwa vatova nemhuri, but Kaibwa aingonzwika kuti ari kumajeri ari kupi, kureva kuti vanhu vanotoda kugutsikana kuti Kaibwa wacho ndeupi. Saka handitarisire kuti Kaibwa kubuda munomu kunga achinogara ikoko kune zvinhu zvichamudzora sekudzorwa kwaari kuitwa jeri futi, kana vasina kunge vanyatsokupa tsvaga kuti chii chiri kuitika. Aiwa, tinotenda bosi ita kuti ndizobvunza mvunzo yende chekuti mukoma Kaibwa achiti ndikaenda kujeri zvinhu sezvi zvinenge zvitori normal, but kungobuda kuti ndakudzokera kumba zvototanga zvakare kuti vangorambe vachipinda pai mujeri upenyu hwavo vove pai vomujeri. Aiwa, tinotenda baba maita basi. Iko zvino vandagara navo ndi baba vamukoma Tawanda vaGweja. Regai timbonzwawo kutaura kwavo kuti pane matanho here avari kutorawo sababa vemhuri kuti mwana awane rubatsiro. Baba makadi tilipo makadi zvenyama ndiri nani kuri sei kuno kudotitu kutseni hako naika. Aiwa, tinotenda. Mvura kaya kunaya? Aiwa, kunaya ndikoko. Okay. Tanzwa baba pandataura namukoma Tawanda vachitsanangurawo matambudziko ari kusangana nawo kuti pane nguva dzekuti vanomborasa njere zvekusvika pakutozouraya munhu, kuzotosvika pakuti vanokunopwanya mashopu vachingogara kujeri upenyu hwavo hwese vakwachingotera ndechingogara kujeri nchibuda nchibuda. Pane matanho here amuri kutorawo sababa vedzinza kuti mwana matambudziko ari paari aitewo seanotaramuka? Ini ndiri kutaura ndiri pano, ndini baba wandikiwa ndikasiwa na baba wake. Baba mukoma akashaya paumbapo papagariwa nhaka. Nomuning'ina anova ndio goto rumba mababa wedu isusu. Saka isusu kuti titore matanho yo paumba panenge pakagariwa nhaka nomunhu zvinhu zvinonesa. Kana imi munozviziva kuti munhu kana agara nhaka paumba ndiye anotonga zvese zviri papi paumba. Iwe ukazenge wakuenda kutonga paumba pasiri pako watu vanomhosva. Saka isusu tiri kutarisa kuti muning'ina akagara nhaka paumba pamukoma ndiye anotarisa mhuri yese. Asi nokuda kwokuti iye ari kukundika kuchengeta vana vomukoma vaakagarira, apa anondoda mukadzi, vana vacho hadi. Inini vana ava kuti vauye pano vatoshungurudziwa. Izvo pano mukomana anova akasiyiwa namukoma anomusha wake uko anotorambidzwa kuuya pano, ivo vanorambidzwa kuuya pano. Asi nokuda kwokuti inini ndini muning'ina vakasiyirana nouya akafa uyu, ndosaka muchiona vana vachiuya pandiri vachiti ava ndo baba vababa vedu.
izvo ndikakutaura kuti kuuya kwavakaita ipopa kana paakati ponda munhu wacho ndipo pano paakatorwa nopolisi. Ini ndinosenzawo sepolisi yemurisevha iyi. Vakatorewa pano achienda kujeri, aenda kujeri shuwa akagarako kusvikira adzoka, abva auya futi paumba ndipo pano vanouya kuuya kwavo ndiko kutobira. Ini handirambe kuti vana vomukoma nditi ibvai pana pazviite kana kuti nditi ndinofamba ndinoti ko ini ndingafambire musha womukoma uno munhu kana pakurarama imi munozviziva. Dzinza rino isusu tikatora nhaka yeumwe munhu iwo hama yangu ungazofambiwa noumwe akazvigarira pamba pake. Asi inini kana vaita nhamo sei zvavari kuita ndinochengeta sekuuya kwaakaita kuti vakatodzingwa kumba pavanouya pese vachibva kuHarare nehanzvadzi dzake vanosvikira kumba kwababa wavo kumhiri. Uko kumhiri ko vakatodzingiwa. Vadzingiwa ndo pavakazosvika kwamukoma vari apa kunova kwaari kutaura mukomana kuti ndokwatikazosvikira. Ini ndokuzotova kutoona sabhuku pano ndokubva ndaenda ikokuyewo. Tasvika ikokuyewo ndokuchitaura zvikanzi vanotoenda kumba kwomunin'ina womukoma wacho akabva. Ini pangu panapa handidi kuri kumba kwavari kutaura kumhiri uko. Ini ndokuzviona kuti ko nhasi kana vana vachiuya vanozvinotapira inini handivaoni. Nhasi vauya nokuti vari kuhwara vonzi enda kuna baba wenyu. Ini handida kuramba nanhasi ndiri kuchengeta mhuri. Izvo vasikana vakatobva noziro pano vachiti baba takuchinotsvaga chikafu chokuti mukomana uyu angave achikushungurudzai. Isu totsvaga chikafu tomuenda kumusira kumba kwababa kwakapfira baba wedu achizvibikira. Inini ndokati aiwa hazvina kuipa vana vangu noziro chaiye mari muzira ndikatobva panapa patauka akutoti imi baba mukaramba muno nharo nini kukurovai. Ini ndokuti ndirowe shuwa anondikuwadza kamwana wangu. Oraiti mwana wangu ita zvakuda nofunga akaenda kumhiri uko. Ini ndoshungu ndokuti azoteera kuti asvika here kumba kwacho. Shuwa ndikamuona aripo ndobva ndati ipopo wajei kubva kuseni ndakabva nowe kuna dhokota uchinzi uno mapirisi auri kumwa wajei zvikanzi handina baba. Ndikati oraiti chimira ini ndakudzokera kana paumba pacho handitsike ndikandoperera kurodhi. Ndobva ndadzoka kuno ndobva ndataura madzimai ndikati chibika isadza ndikuenda kwasabhuku ndimutaure kuti ndozviripo. Vasikana ndikazova tichienda kwababa mukuruko mwataure kuti mukomana apatauka paumba apa aenda kumba uko. Shuwa ndikadzoka ndobva ndaenda kumhiri kukuye ndofunga ndikamuona ari pano hanzvadzi yake inova iri panext door. Ndobva ndashedzera ndobva auya hanzvadzi iyeya murume wacho ndakati muri kuitei muri kundisira munhu panapa. Ini hana kumupindura ndikangoshedza mwana wangu ndikati mwana wangu ndobva tagara parodi ndikati ndauya nosadza uje wamwa mapirisi here zvikanzi baba handisati. Ndikati chienda umwa mapirisi uzouya udya sadza randauya naro. Tikagara handina kanasvika pachivanze ndikagara kunze kwomusha semusha wandisingatsike ndikatounzva kona kutsika ipapo. Saka inini ndokuchiona kuti shuwa mwana akadya ndobva ndati mwanangu zvawadya sadza chienda orara mangwana kuseni wouya udya sadza kumba uchidzoka uchirara pamba penyu ndopwana imba yako. Asi nonguva dzandikazodzoka kumhiri kundichiuya ndichigesa panapa ndichidya nguva baba wandiki wacho vakabva vamuenda kokuyeko naye mukuwasha wacho wandikutaura wacho ndobva vauya. Ini ndatova mumba kurara ndopandikanzwa wodi ndikati ndiani zvikanzi mauya nomwana imi mukundikaira mwana panapa ichichi. Ndobva ndati no mwana atouya wega sabhuku anga aripo. Mwana achikomborera kuti ndakaenda kugara kumba kwedu kwakapfira baba wangu panapa pasiripo pandinogara. Asi ini handina kuzviramba. Mwana ndikamutora ndikati mwanangu chipinda umba umu ndomaanoenzera mukisheni umu. Ndobva apinda ndobva tarara kuseniwo kwacho ndobva tamuka. Ini handina chandikataura. Asikana ndikati asikana isu tichida kuti tione chii chiri kukonzera mwana atambudzike kudai. Taisai kuti apinda mujeri abuda hakuna nyaya, apinda mujeri hakuna nyaya. Imi muri kuzviona here zvichifadza nokuti inini ndiri kutoshungurudzikawo. Asi maimuteerere paanenge ari kujeri pa toziva kuti kujeri vanoita mafamily week vanoita zvakare kuti mavhiziti. Vasikana ndo vainge vachifona kunoku vachiti baba musauye isu tiri kumuona
imi msababa wa mwana ere mboita ngwe kuti chimbomira yo sondo rino ndiwe ndikaenda mujeri macho nokuto vano musha dzekundopomwa mama ita se zvokundobvunziwa ndichitobvunziwa munhu ari kutema muti kumunda kwangu ndobva ndanzi ndachida kumurepa ndobva yaenda kujeri asi haina chaikabata usaka ndosaka maisendere unono mwana ini ndaitokundika kana kuenda kujeri kwacho ndaitokundika panga ari padhariwe ndikatomuchengeta pachipatara akandirova nochidhina choconcrete apa musoro ndikatopfeka uniform yaari kutaura iyo vakazondiudza kuti iwe unofira zvisimo iwe gara kumba isu tichamuchengeta mwana uyu kusvika tichikuudza maproblemu ese anoitika tinenge chikuudza vanondifonera saka ini ndikaziva kuti kuenda kujeri usina chaunokwanisa kuita unoshungurudza munhu ari kujeri but anotika chakakosha kuona asika sekunditaurira kwavaita kuti iwe tinokufonera shuwa vaifonawo vabi yangu vacho vanhu vakuru ndo vanhu vaiatenda chichi vaindifonera kuti ari right ini chiwatendawo ndiri kuno kuchita ndizvozvo saka kuya kwaita tanga tiri kuda kuchitsvaga manje kuti titsvage solution yekuti mwana uyu sei zviri kuramba zviti akauya musha zvomuka izvo sekutaura kwaita kuti chikwambu chinonditi nhengi tambauka rova munhu baya munhu ndo chikwambu chanotora kana kujeri ikoko kana pakandikwadza ndo chaitotaura kuti chipunza munhu uye mairo iroti maita se ndiri kuonaka ndinda kutogadzirisa uyu mwana aitofanira kundopfa ipopa paari kuti ndakazorohwa kudi kuMozambique hana kurohwa akarohwa kuri Shinga uko ndichienda kupolisi ndobva vandiudza kuti mwana wako wakaripota kuenda mushaya tazomunhonga kuri Shinga atopondewa ikoko zvokuti iwe haukwanisi kutaura naye tanga tinaye kuDarwin but atransfer akubhindura iwe tichazokuudza kuti chienda ndopa vakazondiudza kuti mwana wetu atomudzorera futi kupi kuCentral ndokwava ari kutorapiwa ari ikoko izvo kuya kwaari kuita ikoko akatouya ndodare racho ratagara uko agara uko ndobva ndanzi iwe ndo unochengeta inini handina kuramba ndobva ndatora mwana ndobva auya pano kusvikana nhasi ndanzomuchara zvekuti mwana pano to paanenge achirwara paipai anenge achitotaura kuti ndiri kunzwa mavoices anenge achitiita chakati sababa ndoziva kuti mukanzwa sekutaura kwaita kwaita mukoma Tawanda vanga vachitaura kuti munhu totomuziva ari kutaura nezitawo kuti mavoices anenge achiuraya munhu wacho munotomuziva wemimi ndio ukama muninginapinda nhaka paumba apa saka pane here zvamakaitawo semikandimebagara chiwisiwa naye muninginayo izvo ndikakutaura izvo nhoroondo yechoka ikatukura ndinogara nchiwiswa nomunini ndino muti wandikajara mugadheni ndandikajara gadheni andaisendesa kudhara vasati vaberekwa asi ndikakuliwa kutorehwa gadheni iroro miti iyo akazoitema mumango iye ini ndikajara kumwe kusaidi ndaona kuti gore rega randitega ndiende kudya miti yangu ndohwisiwa gore rando ndindokuenda kudya miti yangu ndohwisiwa ndobva ndaona kuti saka ini ndichapfira pamumango apa rega ini ndosiya ndobva ndasiya ndano gadheni imwe rokuti ndinoridzvawo ndiri kana zviku asi munin'ina akakunda simba rokutema sabhuku chaiyeyo ndikanga ndatomuudza kuti rega ndiparadze miti akarambira asi miti iyi ikazoparadziwa sabhuku haana chaakataura ini ndobva ndaona ndikati saka inini ndiri kupfira zvandikabata rega ini ndozvisiya saka kutaura kuno mwana kuya kwaaita inini ndandiri pasolution yekuti titsvage munhu ari kuita izvi kana zviri zvikwambu zvibhisiwe mwana asungunuke agare mumusha munomu kana achitsvagirwa mukadzi woroora wokuMozambique ndikanda tomboti tiende kumutora harambiwe kuya asi zviri kuramba nokuda kwekuti hauziye zviri pamberi ini kurama kwanguwo ndinodzudziwa siku nosikati saka inini ndinenge chitoririra kuti koinini ndinorarama sei izvo ndikakana ndikakuudzai kuti dambudziko rinowanika ndinonge ndiri pano ndozviriritirawo ndegani uyu mwana uyu semunhu akanga apindwa nhaka pamumba pavo pagere amaike varipo nhaka vacho inini ndinozvishungurudzika kuti inini ngaende kutonga here pamumba pomunhu ari mhuri yomukoma idzinza ka munenge maakudzifambira ka muri mesi ndichifamba kana mukoma kana vatadza handi ndanzwa kuti pane vamwe asi kuti mukoma ava mukoma ndo akura ndanzwa kuti iye munin'ina mune vamwe vana mukoma vari panapa maitadza here kungobatana muri vatatu vana mufa hapana tikatoparadzana so amutoona tikatoparadza inini pangu panapa havatsike ini ndinonzi uya pamba pangu uya pamba inini tega ndozvibvunza kuti ndienda pamba pomunhu kana mukoma wangu chaya pamba pangu hauye kana munin'ina wangu hauye ini ndinofambira ava mhosva yacho iri papi
Saka ndikati wewe inini ndogara pamba pangu ava vanozvimba dzavo kana tanodambudziko iri wokurira inini kuti wewe ndiwe muningira wemunhu akafa ita izvi. Saka toti mwana azowana munhu ada kumubatsira sekutaura kwamaita kuti ndio rubatsiro rwamuri kuda. Munozobatana here manje? Sekutaura kwamaita mukati makaparadzana kudai mumwaruko munozokwanisa here kubatana kuti muende kuno kuti vana vauye panapa iwo naimi imi sisi muna baba mkuru muna amai nini muna imimi baba wenyu kana vafa vagariwa nhaka imimi munotarisa yani. Aiwa tikuti kadambudziko ratopo munotarisa yani kana dambudziko rikauya paumba pana baba munotarisa yani babaka vamukagarirana kaka saka inini ngaziva kutonga inini pati mwana kaunde wenyu mesi. Aiwa izvozvo tisite vana vanoziva kuti imimi baba ndovava vakatigarira nhaka paumba pedu dambudziko rikauya ka baba ava vanofanira kusumuka vazive kuti kuno hama dzangu imi wenda kundika novana ava toita sei novana ava nokuti ini ndikauya kukutonga imimi mukagariwa nhaka ndini kutadza. Alright. Totisa izvezvi baba havasi kukwanisa kuti vauye kuzobatirana nemi mese pamwe chete. Mukomata wanda waita sei dambudziko ravainaro tongosiya here nekuti mhuri yakapararana mwana ari kuda kutsvaga rubatsiro kwa imimi ndo zvandikutaura kuti imimi baba vakagara nhaka vanozotadza here kukuchengetai vachitarisa kuti kuna baba mukuru kuna baba mudiki nokuti baba mudiki vagara nhaka vanofanira kusimba nomhuri iyo. Inini handosaka ndakubvunza kuti imimi makapiwa nababa pouya baba wandiki vogara pamba penyu dambudziko imimi munotaiwa here kutienda iko ibaba varipo ndizvo ndikutyika baba vanenge vatadza kakundibatsira. Muri kuda yani apa mukuda yani apa mukuda mukadzi here kana kuti mukuda vana nokuti dambudziko ndorokuti iwe watora nhaka vakuru vanoti atema muti anozviwa sanzi nomashizha reni mashizha ndo emotaira John ari kumba kwake nokuti imi maguta chete mukadzi ndizvo asifani kudaro isu tozotora mashizha ekuti ko zvinotoyaregerera here asi mukuona kuti ndiri pano izvo kuya sinzi auya kubva kwavakauya kadaipo pavakauya vano zvinotapira kumba uko vaindova vachiti baba muri right here panapa. Saka ndo nyaya iripo chaiyo kuti mimi kuti vana zvinotapira zvaenda uko kuno kozongoya matambudziko. Ini ndotambiraka mauya vanangu muri right zvino avo vacho vaona kuti zvinotapira hakuna zviri kuya zvinovava ndokuhara kwomwana unzichiendai kuna baba undiki wenyu ndo vanogamuchira izvozvo. Asi makagamuchira ndinaye kavana pano saka chiri kukonesa izvezvi baba munini kuti muchingoti sekuuya kwaita vana sekupiwa kwandaita zvinovava chirega ndingopedzesa hangu Mwari andikomborere chii mongofamba kane mwana. Ndosaka ndandati vasikana ndimi muri kugara muchiona mwana kujeri tiite zvinova zviri private zvisina kana anotsoro tofamba toona nharaunda iyi kana kuri kupunza kwakaita munhu iri ngozi totsvaga ngozi yacho kuti inoripiwa sei nokuti izvozvi tikakutaurirai zvokuti tingange tichiti pamwe ndiri kutoti pamwe zviri kundipa njodzi zvega ndio zvokuti ndiri kuziva stereki kuti ndikuchengeta vana vane njodzi yavo yava vaye vagere musha vaye vondikurira mhepo kuti tumuone kuchenjera kwake. Asi ngozi yacho yakaripo iripo nani ikaripo nani ipo papunziwapo inini ndinzi baba imi mana si munhu apunza kuti imi miri pai ini noripa nei iye musha uno muri udzi waini. Asi makamboendere kumba kwehama dzemudzimai wacho sana baba hama dzomudzimai upi akapondi wacho ndivo vakana sabukwa saka vakataura nezvavari kuda pamwana wavo. Aiwa kuhamai munhu akapunziwaka hapana chikataurika kwakatova nomhepo dzikatomirawo futi kubva kumupunziwa. Saka tobatsira sei mukomata wanda isusu atiri kuti sekutaura kwari kana pano chinoitika kuti anobatsirwa ari kunhererako kana kuri kuti toona kuti mwana uyo anorarama ini ndandiri kuda kuti mhuri yake yacho inana kuizivawo asi munin'ina anotokuziva kuMozambique ikoko inini handizivawo mhuri yacho akangoti vana ndivo amai vacho vakazopa vachitoziva kuti kuno vana vaviri musikana vega vega uko asi nini kana fesi yomukadzi wacho kana yovana handivazivi asi munin'ina akagara nhaka atoziva novana vacho nomukadzi wacho ikoko. Regai titi zvakatadzwa ndakuchitokumbira ndirini kuti aiwa pakakanganiswa vana vanogona kukanganisa vana venyu kavana mukomata wanda vanogona kunge vakaita sei vakatsaudzira kuti pavaiuya zvinhu zvakanaka vaisvikira kupi kuna baba ikokoko but iko zvino zvinhu zvaoma vakuya futi kupi
kuno kutoti pakakanganiswa ipapo. Chamukade imi baba nasuno kuti mukoma Tawanda babatsiro ndanzwa muchingotara zvekuti ayo dai vawanirwa kwekuenda kunirira ikoko kopa kuti mweyongozorodzwe zvichida nezvimwe zvatisiri kuziva zvakavanzika zvinoita kuti vasvike pakunzwa mavoice tozoti hapana munhu angade kugara upenyu hwake hwese achinzwa mavoice achiramba achigara kujeri. Zvamukade imimi kuti vabatsirwe nazvo takatarisana nemhepo iri kutendera pavari chi isu taida munhu anoziva kuti anotaura chokwadi kuti paumba pano mhepo ndopapa pari kudzokera pari kuudza mwana kuti avhunduke ndopapa kana zviri zvinhu zvacho ngazvibvisiwe toziva kuti munhu kana zvachenyuwa zvinhu izvozvo toziva kuti mwana uyo anogara zvakanaka nokurarama kwake ndozvandiri tachida munhu anobvisa chete zvinhu izvozvo nokuti kana ndigere naye pano anenge achitotaura wegani asi auzinje zvaanotaura achitozvitaura wegani seyoti akachada kutaura chii semukunza kuti anenge achinzi punza nhingi apa ari kunzi punza inini munemutozvinzwa zvichitaura anototaura asi kuti iwo unozoti kwema zvi ari kutaura kuti punza nhingi iye ari kubva kupi asi akuudzai kuti inini notonzi nanhingi saka inini ndingagone kuzozvibata here izvozvo ini notosha kuti pamwe ari kunonzi inini sekutaura kwaari kuita kuti ndikagara naye kudharuweni uku achitonzi akatondiudza kuti baba ndatonzi ndikupunzei shuwa akatora chidhina changa chiri mune akandirowa apa ndino heti yepolisi yamukutaura yako undobva anditi baba asi ndatadza kukupunzaika kuri kuya varoyi vacho vari 3 vakadzi 2 murume 1 isu takutokotsira hope mozowanza vanokumutsai ndichitotaura ndoti kunge kuseka sotikatoka asi ndikandonzi tsvete nehope ndizonzwa munin'ina wacho anova ndiye akapinda nhaka paumbapa mudhara mukai ndobva ndati vhurumu ndikunona vakadzi vake 2 ndobva vanzi manesi obva vasvikanzi baba vagara nomunhu 1 week tiri kuda imimi baba mugaro nomwana uyu panapa vakati tiri kutombosiyai mudhara aripo isu tiri kudzokera kumusha tozouya toona kuti mangwana tinouya kumutora kana kuti tinouya achauya kugara kuno ndobva kwauya mwana anova mukoma kuno mukoma nawo ndiye akazouya kugara nomwana uku ini ndobva ndati saka zvanga achitaura zvekuti ndikukupunzai tasimoni dai paamba kuti mweya ndisina kusimba ndatopunziwa ava azongouya kujora chachituna saka isu tiri kuda munhu anokwanisa padzinza redu racho rikange riri diki kana riri hombe auya ati takanurire zvinhu zviri kushandisa vana vamukoma kana kuti mukoma tozoziva kuti vakapa nei ndozvatiri kuda. Aiwa tinotenda baba maita basa rikaitinzwawo vamwe mhuri vari pano iko zvino vandagara navo ndivo amai vamukoma Tawanda. Regai timbonzwawo kubva kuna amai kuti nhoroondo yekutanga kurwara kwamukoma Tawanda yakatanga sei. Mama makadi tibene makadiwo tiripo ndanchiona chaizvo manga muchiti naye vadiko kupedza ndambotaurawo sekuziva kwenyu mama dambudziko rakatanga sei. Wakuzowa kwangu dambudziko richitanga kuhwara kwakaibogweja akabva kuMozambique achirwara pekutanga nditi ndobva auya ndobva aendeswa kujeri ndobva adzoka nditi kwekutanga kechitufu futi ndizvo achidzoka hana kumira ndobva aenda kuMozambique ndobva aenda hwara futi ari kumoza ndobva adzoka ndopakaita mistake yake yekuita yekupwanya mashops kupi kunkumbura kechitatu ndopakazouya Tawanda uyu ndopakazokara mhosva dzake auya ndobva arara kupi kuSowe paakarara mumuti seni zvokuma 6 o'clock ndobva asvika panapa ndobva asangana nasekuru wake sekiritari kumunda uko asangana nasekuru wake ndobva wamuperekedza shuwa mushemushi wamuperekedza ine ndobva ndabatawo bhaketi rangu panapa ndasvika pamusoro apa ndobva ndadhumana naye ndichitodya chibage changu mushemushi ndobva ndamuti chibageji ndobva wakandisirawo sekuru wake parodhi apo ndobva ndauya naye pano pamba tichitotaura nyaya dzedu mushemushe asi nonyatsoona kuti situation munhu hazvina kumira zvakanaka ndasvika panapa ndobva ndamupa chibage muguru yangu 3 ndamupa chibage changu muguru yangu 3 ndobva atora 2 muguru ndobva abvunza baba wake ndobva asiya 1 muguru zvandimozopa baba ndopaakabuda nerodhi ndopaakasvika uku ndobva atanga honde yake nani namainini vake vacho vari kutaura uri kumhiri vacho atanga honde yake Tawanda ndopaakatora rodhi ndobva adaiso ndopakazosangana nomukadzi ari kutaurwa iyeye haana kurova mukadzi 1 akarova vakadzi 2
yototi mumwe wacho akaponda noburiro tsono kuti musha kwawo kwa mhepo dzawo dzakaramba dai pasina kuti akachedzera kuti mapurisa ka dai takapararirwa nemutumbi miri muno muvhireji. Saka ndopaakazoita nyaya dzake ndopaakazosungwa akadzokera kupi kujeri. Adzokera kujeri ndopaazodzoka izvozvi futa apa adzoka apa ndopaakazoenda kuMozambique atiza. Asvika kuMozambique ndobva aita nhoroondo yake ikoko atora vana bvaita kusunga notambo auda kuuya nawo kunobva abatiwa ndopaakazoenda kupi kuRishinga. Kurishinga ikoko ndo akazosvika vharohwa ikoko akazongojorerwa ikoko hapana zvaaita se zvaiziya. Ndopaakauya paaenda kujeri achidzoka ipapa akauya nehanzvadzi dzake ndodzaienda kumuona kujeri. Taura chokwadi alright ana baba vacho kuti vaende kumuona havana hanya naye zvise kutaura kwaari kuita sei kwaari kuita. Nhasi unauya uyu Kaibo vakasvikira kumhiri kwana mainini vacho amai vacho baba vacho vese musha wacho nanhasi wakatovhariwa vakabva vamutiza varara panext door ndokwaakaenda korara kumuzukuru wake. Kuseni ndobva vauya pavakauya kuseni vakasvikira kwabankuru ava vari kutaurwa ndobva tashedzwa isusu ikoko ndopawanze magweja ndofunga pana kwamarongedza vaviri nasabhuku ndowechitatu takaya kuti wapana sabhuku bva taenda kwabankuru ndobva yataurwa nyaya kuti isusu toda kuziva kuti mukomana pauya muno muvhireji auda kuchengetwa nani kumba kwao atiziwa neabereki vake vaimuchengeta. Ndifunga nyaya ibva yatombotaurwa ndobva tazoshedza baba vake vaizviti ndiwe baba vakapinda nhaka ndobva vauya kudaro baba vanzi nasekuru vacho kwamarongedza toda kuziva magweja kuti uyu mwana kuya kwaaita asati akwanisa kurwara toda kuti mufambe nemunhu hapana akadayira vakatsikirira musoro vese hapana akati inini ndinofanira iye wacho akanzi wacho baba vacho ada kutonga anotonga vana ndopaakatanga kujamuka akataura kuti ndina vana ndinzwisisa ndisingana kuwada vasi vana vangu kubva nekubva kwanga vachibva vanga vasingasvikira kumba kwangu vaisvikira kwababa kwamukoma. Saka mukoma ndonga vachitakura ngavachichengeta vana. Ndofunga ndakaidayira ndine ndikataura kuti nhasi Kaibva anyangara. Kaibva aishanda kuMozambique ndowakamutakura kuenda naye kuMozambique. Aenda kuMozambique maienda muchitora matemba neMazambia muchija. Nhasi Kaibva anyangara ndopamakurira kuti ndebva achichengeta vana. Shuwa tamboga akaramba svika nanhasi vana ndinawo panapa. Saka ndikutaura kuti nhoroondo dzavo vari kujamba vakaramba kunhengirika kufamba nemwana. Nhasi uno zvadaro ndopatakataura isusu kuti ndopaakazorongwa kuti ngaiende kwamambo. Nhasi vaenda kwamambo nasabhuku avo vachinzi mambo vapindire toona kuti mwana aoneka kubatsirika kuita sei kurwara kwaari kuita. Nhasi agarwa kuti vaenda kwamambo vakaenda kwamambo tichiti vachanyorerwa tsamba tichiti mambo atipe vanhu wokuti mukomana aite sei afambwe nayo tivanze nekuti muvhireji munomo vanhu vari kutocha kana ukatosangana naye vanhu vari kuita sei vari kutiza nezvavakaita handiti. Nhasi uno yanzi kwamambo yakudzoka nhasi yakunzi kunoko asabhuku akashedza akauya apa chinzi asabhuku mafunga sei nhasi kana vaivai tichifonera mambo auye tigadzise asi takazongona nyaya dzakutsengwa. Saka sikana wakabuda pano marimwe zuro akati baba regai tichienda kutsvaga mari tidzoke tichifamba nemukomanawo. Saka nokuona kuti imi pamanzi muri kuuya ndepatati maita basa kana muchikwanisa kubatsira mukomana toda kuti arapiwa toda kuti abude paneso kuti aende kuchengetewa uko ngasina bereki. Mukomana tikuda kuti mutipawo munhu abatsire mukomana kuti vanhu vaone kugara zvakanaka muno muvhireji. Ezvinini chaenda kagara panapa ndikuti mucha kana ndakatosiwa ndega ndikutomutizawo handinotomusiya ari pano ndakutotsvaga enda kugara kumaraini. Saka husi upenyu ndiwo mashoko. Saka mai mama musati maenda ndanzwa muchitaurangura kuti izveni vana baba vacho vakaramba kufamba nemwana wavo. Ukama hwavasi hwakanga hwakamira sei nevana? Ukama hwakaita husi ukama hwekutoti ndewokusango. Baba vari pano mwana womukoma wavo kusirana dumbu ravo vamai vabodzi baba vavo vamwe chete. Saka kufa kwakaita bankuru bamunini naivava murume ari panapa ubanini hwacho baba vavo mukoma nemuning'ina hausi zvotanzi ndezvokusangwa kana kuita sei ukama hwavo chaiwo. Saka nokupinda nhaka kwavakaita ini chinondinetsa kuti dira nhaka racho toda kudzonzedzana kufamba nemwana kana kuti nhaka yacho vaida vese here hatichazviziva isu ndokuti vari kudhonzedzana kufamba nemwana kufiwa hachisi chitema. Saka ava mukoma wavo ndiane mwana uyu. Ndopa ndaida kutobvunza ipapo kuti ndiri kunzwa nyaya yenhaka tingati here nhaka ndo yakonzeresa kuti vana zvakare vapinzwe mumhosva idzodzo.
nhaka isiya ndizvodzi nhaka yacho kutaura kuti uya ari kutaura kuti inini vana havasi kundinzwa nepamusaka pokuti vana vakanzi varege kusvika pano saka nokurerwa kwavakaita vachisiwa vari vadiki vana vaitetekera pana pangu vasingasvike nokukura kwavakaita vana vaiti vakasvika koyambuka kundota ikokona hapana panga vasingasekana meso mana sekuru vacho vaita sei asi ndakazonzwa zvichinzi iwewo ndovana vaisvikira pamba pako ini kana panapa ndasingavaone ndonyaya yacho iripo hausi ukama hwotoho ndowokusango ba ukama hwokutoti ndoimba imwe chete dumburo rimwe chete. Masisi kufunga kwenyu mama ni kupararira kwakaita ukama kudai kuti mumwe ari kuita zvake mumwe kuita zvake chanetsa inyaya yenhaka munofunga here kuti pakawanika munhu sekutaura kwamaita kuti anoda kuvabatsira vanozokwanisa here kubatana vese kuti vangonoenda vanonzwa kuti chiri kukonzeresa dambudziko chii sekuona kwenyu mimi nemaziviro amunoita muri yenyu? Zvinogona kuita asi ndikuona nga pana makakatwana vanogona kuunganidzana vachiwirirana zvakwa variyo padzinza ravo asi ndati nditaure pandiri kuita sei pandikuziva ndokuti ndizvikutondishungurudza kana panapa pamba panapa ndisikukwanisa kana kupagara vakangosudurwa ine ndakutosudurwa ezvino zvino ndakazojasadza tokuma 11 iyo vanga vasipa ndakangosiyawo potomba ndatotiza ndakatomusiya akarara mupavo ndichiona shishuwe cheninenge ichiita sei zvikuratidza kuti inini manje ndatomanikana vana vaameguru vangu vanovaba nguru vana vangu handingavataiba saka panyaya yanga iripo ndeyekutoti asikana vangu vakabuda tovatsvage mari kuti tovadzoke tiwanike kuti tibude nechi tanga takutozvitora kana vakatorambodzinza vacho iva baba vacho varipo ivavo vaitobuda nevasikana ivavo tobuda wotsvaga chii zviripo toda kutsvaga kuziva kuti mukomana uyu akazvitorera here kana kuti pane zviri kuitika paari ndozvanga tichida kutsvaga tizive. Tinotenda mama tichazonzwawo kuna mukoma Tawanda kuti havana kuzvitorera here kupi kuMozambique kwacho ndikuti muromo uri kubuda kenayo baba vacho kumhiri musuna wakataura kuti hanzi akazvitorerawo saka tichaziva pamwe wakafamba wachizvibata isa hapana zvatikita sei asi tinoyeme kuti munhu abatsirwe vanhu vanokugara muvhireji zvakanaka ndezvatiri kuda. Aiwa tinotenda mama maita basi. Thank you for tuning into Zim News Beat TV.